kuti ndinonzi Honorable Chidomadiwa, Member of Parliament for Mutasa North Constituency. Nyaya yatatichitaura nayo nhasi yange iri nyaya yematambudziko akasangana nawo vanhu kunyanya vanhukadzi nguva yeCovid. Tiri mulockdown, vanhu vanga vasingabvumidzwi kufamba, vanhu vaigara pamba, saka nyaya dzemhirizhonga mudzimba ndo dziri kukurukurwa zuva ranhasi zvichinzi vanhu madzimai akasangana nematambudziko akawandisa emhirizhonga. Kubudikidza nekuti maresources anenge asina kukwana mumba, kubudikidza nekuti vakakugarisana mai nababa vanga vasingagarisani nguva yakanyanyisa, nekuti most of the time vanhu vanenge vari kumabasa, asi apa mulockdown vanhu vanga vari kugara vese, saka zvazvineka kusatojairana kugara vanhu vari vese, vari kuda kutodzidzana. Naizvozvo macases emhirizhonga anga akawanda. Pabuda futi issue yekuti kusafambidzana, kusabvumidzwa kufamba kwakuri kuita vanhu vari mulockdown pakaita kuti vanhu vange vasiri kugona kuaccessa justice, kuenda kumakotsi kunotongwa nyaya. Tinoziva kuti makotsi anga akatovharwa, kune mamwe maissues aigona kuhendliwa nemakotsi, anga paine anga ari kuzi maessential services. So ndo maissues anga achikurukurwa pazuva ranhasi. Isusu sachairperson weportfolio committee yemadzimai, mamwe zviro zvatakaongororawo tikaona, takatoitawo mapublic hearings, tikaona zveshuwa kuti vanhu vanga vasiri kuwana mamwe maservices avanofanira kuwana, akaita seaccess to health, access to legal access, psychosocial support, nekuti vanenge vari kure nekunopiwa maservices iyaya. Hongu hurumende yakaita zvakanyanyisa basa rakakura rekuisa ma-one-stop centers kumahospitals, but achiri kungori provincial hospitals ma-one-stop centers atiri kutaura. Ma-one-stop centers aya anenge ari a center whereby ma-GBV survivors anowana ma-services ese under one roof: health, psychosocial, legal, economic, zvese zvinenge zviri under one roof. Asi zvichiri pama-provincial hospitals. Of course pane ma-mobile, asi ma-mobile clinics acho aingoenda pano nepapo. Saka tiri kutaura kuti muCovid vanhu ma-victims vegender based violence anga asingakurumidzi kuwana maservices iyaya. Saka ndo zvatati chiongororawo avo wetroika wakaitawo research yavo ikabudisa same findings. Saka ndo zvatakuda kuona kuti zvinoimplementeka sei. Isusu separliament titori ahead in making sure kuti ma-pieces of legislation, mitemo yatiri kuisawo muparliament iri kuprotecta ma-survivors egender based violence. Izvozvo tiri kutomhanya nema-sexual harassment bills atiri kuda kuti aitwe criminalization of sexual harassment, rape issues, mandatory sentence to rape, gender equality. Taakunyatsa kuchiisa the constitution into action. So ndo mamwe issues atiri kuita. Ini ndinonzi Rotina Mafume Musara, ndinoshanda kumusasa. Tatiri pano pachiparurwa bhuku yetsvagurudzo dzakaitiwa nenyaya yekuti vakadzi havasi kukwanisa kuwana justice kana kuwana mitongo yakayereswa inoita kuti vakwanise kuva nepundutso panyaya dzegender based violence. Zvakabuda mukutsvagiridzo iyi ndezvekuti zvone vakadzi havasi kukwanisa kufamba nemhaka yematransport problems aiitika. Zvakare vaigona kuenda kumakotsi vowana akavhagwa nenyaya yekuti tatiri mukati meCovid-19. Zvakare vaigona kubvunzurudzwa pamaroadblock kuti uri kuendepi usina tsamba, kuti mudzimai achikwanisa kutaura kuti aiwa ndambunyikidzwa kana kuti ndarepwa, zvaigona kumunetsa obva adzokera asina kuwana kusvika kumapurisa. So nyaya idzodzi dzine nyaya dzekuti sometimes kutobuda kwacho mumba kwainetsa, zvakaita kuti madzimai mazhinji asakwanisa kuenda kumakotsi anowana rubatsiro. Uye zvakare kumakotsi kwaidiwa nyaya kana dzemedha, saka zvaisatorwa sepriority kuti munhu anokwanisa kutaura kuti aiwa ndikuda protection order, aiwa ndikuda rubatsiro panyaya dzemhirizhonga. Saka zvingaitwa manje isusu muZimbabwe inoona kunge yatarisana ne-third wave, zvokuti tichangoramba chisangana nematambudziko akadaro. Zvingaitwa kuti izvozvo zvisadzokororwa zvekare. Chekutanga ndechekuti gender based violence ngaive emergency. Chechipiri ndechekuti pane marights akakosha seaccess to justice. Kune dzimwewo nyika dzekuti dzakavhura zvinhu zvakaita sana online kuti vanhu vangokwanisa kuti at any one point anogona kungofona okwanisa kubatsirwa virtually panyaya dzejustice idzi. Zvinhu zvekuti tinotarisirawo kuti dai zvavapo, uye mapurisa ngaave muvanhu kuitira kuti munhu wese ari kuda rubatsiro rwekumapurisa, rubatsiro rwekuchipatara, anokwanisa kuwana rubatsiro rwakakwana. Imi vemusasa mava nemamobile clinics here ari munharaunda dzine vanhu kuti vakwange vachibatsirikana vari munzvimbo dzavanogara? Ichokwadi,
sekuziva kwenyu tine mashelters 13 ari scattered around the provinces of Zimbabwe yese. Zvakare tinoita mamobile edu, tinotopinda mumamisha tichitaura navanhu vari kuda legal support vachitokwanisa kutoiwana ipapo. Nyaya yemobile yakanakisa especially munguva dzemapandemics kuitira kuti vakwanise kuwana rubatsiro rwezvemutemo. Ndinonzi Laurel Mbaradza Mutasa, ndinoshanda kuTrokra saWomen Empowerment Advisor. Nhasi tanga tichiparura ripoti yedu yeWomen's Access to Justice in COVID-19. Takaita ongororo yekuona kuti madzimai vari kukwanisa here kuwana justice paya panenge vasangana nemhirizhonga, kunyanya mhirizhonga dzemumba. Saka takaona kuti mulockdown vakadzi vakawanda vanga vasingakwanisi kuwana rubatsiro kunyanya rwamatare kana kumapurisa pane mhosva dzavanenge vadini vasangana nadzo. Saka pane zvimwe zvakurukurwa nhasi, maresolutions ndekuti mukufamba kwenguva kana kuti pamberi apo kuti tigadzirire mamwe ma-emergencies achazouya, ngatiiteiwo kuti nyaya dze-gender based violence dziiswe pama-essential services kuti vakadzi vazokwanisa kufamba vachienda kumapurisa kana kuma-health services kwavanokwanisa kubatsirwa kana vasangana nedambudziko. Uyezve tiri kukumbirawo hurumende kuti itarise nyaya ye-fast tracking of makoti kanangana nemhirizhonga inosangana nemadzimai, nekuti kune backlog yakawanda ende mamwe acho anenge achipostponwa katatu kana kaviri munhu asati awana rubatsiro. Saka ndo zvimwe zvinhu zvatanga tichikurukura nhasi. Tafara kuti tanga tine ma-MP edu pakati pedu, vamwe kuMutasa North vanga vari pakati pedu nevekujustice vachinzwawo uye vachitotsigira kuti zvechokwadi tofanira kuti tikoshese nyaya dzekuderedza mhirizhonga munyika yedu yeZimbabwe. Mazvita Maita basa.